Hello guys, how are you? Welcome to our YouTube channel. We are Muyambo family. a family of 3, You know that. including you. We are Yes. part of our family. So today we're going to talk about our short story for infertility Our infertility journey. Yeah. So guys, we are going to speak in Shona, boss. Your English. Not needs. Hey, Chango is a 1-2-1-2. You know. So guys, it was not easy. Yeah. We've been together for 5 years. 5 good years. 5 5 good years. consequent years. So, yeah, as mentioned, we are not good at English. So, you must try understand what we are trying to say. And you have to correct us. Yes. Pamwe pachitotaura neshona. Sema shona. You know that. But you want to learn to speak in English. Yes. Yeah. So guys, tunakuza nyaya yedu. I think changokuza part kadiki. Yeah. Nyaya yedu katinoona tinokwanisa kushare name, but imimi kana mune zvamunoda kuzonzwa. You can ask. Nokwanisa ngodibvunza mu comment section. Tozokupindurai pa next video kana mune zvamunoda kuzonzwa. We are going to put it in some party. This is part 1 of our story. We are going to another part because it has been a long time. 5 years is not a joke. It's not so we can't talk everything from day 1 until now. We can talk part 1, and then if you want to understand, if you have any questions, you can ask. Just what you know kunzwa each, then tokudaira. Yeah. Was ingori chipati chatangoona kuti tinokwanisa ngodi kutaura ende chinongoti nakidzawo, like, you know, even though patime yacho hazvo zvazviri but zvaizvesvika totoona kutoti but zvaringe zvacho zvataizoda kuzomboita sometimes. So guys, isusu mukusangana kwedu kwatakaita, mukuwanana kwedu, tanga kugara sorry. It was on 14th January 2020. Yeah. You know. Nguva yakazola unotanga COVID yakafika tatese. COVID yakazotanga tatese. So guys, yanga yatotanga COVID. Yes, ati. Yeah, COVID yakazotanga muna March. Yakazotanga muna March. If I'm not mistaken. Yakazotanga muna March. January yakasati. Because I remember waida kuya kunoko. Then March. Never COVID yatanga. All right, yeah. So guys, kapati yanagotaka. Infertility was not easy at all. So nyaya toda kutaura ndekuti guys, tikazombosvika pa extend yekuti ndaiti pega atenda kana kuma shops kumo. Ndaiti kana zvidhori. Ndebva ndati kumuromo wangu nditengewo chidhori ende ndaitochida guys. You know. Ndaitochida guys, ndaitofeel like ndikaitawo chidhori ndotofamba zvaunondambirika chidhori changu. Because guys, it's not easy, like mune vanhu vanenge tigarana navo, vamwe vanenge vachisvikawo pamba penyu, namungozwa kuti mumalocation kana tine tikangozara vanhu vekumusha. Mumwe anenge achiuya nemwana wake, muchifamba zviya mune mwana anenge ane mwana wake akabereka mwana wake kumusana, iwe newe uchingofamba kudai. Story yedu yatiri kuita zvedu kuti toda like tiripo pakuonesawo vari same situation yataiva, hapana chisingadariki. Hakuna nguva isingasvike. Anesera kachidhori ndondikazvifunga izvozvo, so kandonzwa kuti hey, nguva yanga yasinyora. Ndaipeka patoenda kumo ndoti nditengera chidhori, china zvidhori zvacho maprice acho chine chidhori. Zura mari yadu tinayo yacho. Haikwani. Haitopani. Guys. Mwana yakazouya itori muroad kuda kutoti ndikaona mari ndatenga kachidhori kangu kekubereka anopusana. Guys. It was not easy. Zvaita kuti fani so kana takuchitaura, but patime yacho. So guys, I think ndo kanyaya yakachida kutaura zvanhasi.
then munge muchiziva kuti ndo nhau imwe yatiri kuti tifambe nayo pari zvino. Tichange tichitaura nyaya yacho yese zvizere. Ndangawo mungoziva kuti vanhu vachipinda muwanano pane machallenges mamwe vanosangana nawo muwanano imomo, machallenges eupenyu. Saka tichange tichida kuti tifambe kubva day 1 kusvika pari zvino, tisvike kupa kuti izvezvi takufara taane chimunhu chimwe chakutonetsa kadai kuna mama chodzoka kuna deti choita sei. So guys, we are very happy because mwana tava naye zvino. Munamatori ndomoti Mwari aramba achitichengetera. Yes. Osingeta vana kudai hora. Chokwadi. Zvakare kunemi vamwe vedu vasati vawana tinoti musapera tariro. Vana vachichengetera muchikumbira Mwari kuti vazazisewo zvishiro zvenyu. Nerimwe zuva munofumawo mava naye muchechi. Andizvona mari. Guys, kana pane vanoda kunzwa zvimwe ka, I think tingazotaura nyaya according to this. Yes. You want to ask, you can ask. Munoisa macomments. Then macomments aya tichazovabatanidza todi kuita research kuitira kuti tipindure macomments ese one time, nekuti kana tapindura comment umwe nhasi imwe mangwana comments mamwe anenge akawanda. So you can ask if you want to know more about our journey. Nongondibvunza kutoda kuziva zvacho kuzokudairai. Yes. God bless you. Rambe mchiti. We are kamera. Kunakuzeka. Okay guys, bye. Rambe mchiti supporter. Subscribe pa. Love and support. Subscribe to my channel. Stop it, Nana. Stop it. Hakuna phone.